Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukrap neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya ya Buda nepa X Mure Zimbabwe, formerly known as Twitter. Zvikunzi Comrade Bombshell Geza, vabvuma kupiwa mota. Azinomira mushe Mure Zimbabwe nyaya iyi yabuditswa one of my political activists ari kuzviti Chimama ndiabuda achitaura iye achiti manga mazvinzwa kuti shasha yazobhuma mota along with a picture ravageza chimplayo kuti vageza vari kunzi vapiwa mari Mure Zimbabwe. Ndifunga takaona pane bato remawo veterans ri kunziwo rakabhuma dzimba pamwe chete nemaballs Mure Zimbabwe zvaibva kune vatungamiri advisor vapresident Emmerson Mnangagwa Mure Zimbabwe nawo zviri kunzi vageza vabvuma mota. Tisingazivi kuti nyaya chokwadi here kana kuti tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Madusura ezano, they are happy when they see people are languishing in poverty. Vachinyeba vachitaura kuti masanctions whilst their children are schooling and learning kuma European countries ikoko. Kunotoita imwe mipurwa inotoya kutozembera kuti kwai tinoramba tichitonga. Muri kuramba muchitonga muchiitei? The issue haisi pakuramba uchitonga. The issue is to see your people and your economy growing. Kuramba uchitonga hakutibetseri, and hakusiko kwatiri kuda futi kuramba uchitonga. Unogona kuramba uchitonga but tinoda economy inofunctiona. Munhu anobuda munyika make kunoita house girl kune imwe nyika. Wotoona sokuti zviri normal chaizvo. The other thing that must be removed in Zimbabwe ndezvokugadha ma-politicians. Masoja imimi rekedzai zvokugadha ma-politicians. Ndimuri kuvaita kuti vave wrong imimi. Don't guard these people. You are wasting much of our resources. Muchigadha munhu are useless, who is sitting on top doing nothing. Even if you can be me, don't guard me. Why should you guard me? Ndiani wandiri kutya? Kana ndiri munhu anoitira vanhu zvakanaka, ndiani wandotya? Look at Traore, is guarded along against the European forces. Ndo varada kutomuura, and some other Jane anozviendera ega. Because he knows, and he's so much confident that I'm doing the perfect thing for my people. Kwete kurundundu 400 varume vese kwazva famba makangokomba munhu wecheta zina zvaari kutiitira. That must come to an end. Vana mahamadi musa vane mabusiness nezvii zvinoera makambomona achifamba akakombewa. Because he's providing a service that is needed by the people and for the people. Venyu munofamba makangokomba chamakamukombera chaari kuita chii? Unotyani? Uinde kumaruzevha kwadhandanda unenge wakakombewa. Uinde kumaruzevha kwachibhukutu unenge wakakombewa. Kusina kana vanhu anoendandi vakomana veng'ombe mazuva ano izvino havachaafodhi kana kutenga rekendedzo, asi unenge wakakombewa. Ziva izvozvo, that's a sign. Mukangoona president or one of your leaders akuwanza mabodyguard, munhu ari useless. He's not doing anything to benefit anybody. That's the biggest sign inokuudza iwo. Ukaona wakuda kuita mabodyguard, unogoda mabodyguard kana wakavhoterwa nevanhu. Ndiri mukuasha pamba apa ini. Ndakaroora pamba apa. Ndinoda mabodyguard kuinda pana tsano. Ndotofamba ndakaisa uroko mhomwe. Unozoonera nevara mukuwanda. Uchizoka majarini pandebvu neturamu. Asi ukava very harmful, uchirova mwana wedu, uchitsika mwana wedu uchidi, kana kuuya kurufu chake unenge wakuziza, unotipedzisira unokumba nehama nevamwe muraini ndiberekedze kwakafiwa kwandakaroora nekuda kwemabasa ako. Iwo mwana mudiki ari kutaura. Tikazviteedzera zviri kuitwa nemurume wetese as Africa tinobudirira. We have got everything, especially Zimbabwe. He has got everything.
by now taida itaura different language. Iwe uri mupfuwi wehove, uyu mupfuwi wembudzi, uyu chiite sechita maexport edu. Zvaitaurwa nevisionary leader statement President Chamisa akazvitaura. Toda kuvhura tumaground 20 gemusere medzimba dzenyu nekumaruwa ikoko. The reason why aizvitaura aida kuti agriculture igrowe. Iwe uraya mbudzi dzako, uye uraya madhadha ake, uye uraya mangarikuni ake, uye ane dere rake, uye ane manhanga ake, uye ane zvotakurwa nendege musi umwe chete manheru zvaako kueurope takuatengesera neprice yatinoda. Then we will be able to develop our country and our communities. But these are the all ZANU-PF idiots, supporters are tended to be fools. Hakuna munhu anosupporta ZANU-PF ari normal. Hakuna. You are tended to be fools. Uchisupport the biggest party inonzi Revolutionary Party. Unoenda kunotenda kunokandirwa chingwa. Wakamira mudziva remvura. Unotenda uchisupport the biggest Revolution Party. Ko anosupporta madhuku odi. Kana anosupporta Linda Masarira vodi. The biggest Revolution Party. Unotenda kuitwa mazombi. Kunokandirwa pisi yembiri dzechingwa so. Nemapisi maviri chicken. Yakafa yoga yakabikwa nemvura yakageza zvituna. Do you know what you are doing, new people? Makateniwa kuita mazombi instead of acting smart. Hamungaiti izvozvo because you are fools. Unoita hure remusangano. Chibereko chize chichinje kala. Uite hure. Kubva 1980 uchingoita hure. Rekuti hainini chaizvo vakuru ezano kana vaya kuno ndino anovandorariwa nawo. Unonaka chicha, unonaka chibereko chakatsva kudhara nezuva neupombwe nechihure. Wake up and smell the coffee. The time is now. Your action speaks louder than words. Timunotaura zvakaipa pamusoro penyika ino. Kwanzi regezi haikuita nyika dzenyu makuva kwekuzofira. Wafa kuMalaysia uko. Tosara tichinzende kurufu kwake. Indoida kuti mama paguva remunhu akadero. Nekuti idusi. Unofa uchiburitsa mari munyika uchinobhadhara madhokota ekune dzimwe nyika nezvipatara zvekune dzimwe nyika. Wanofa ikoko waya kurundutu. Kutoshandisa mari yakawanda kuti we want to bring his body back. Kamboenda kuno chinonzi chikunosinwa vanhu matumbuku. Chimwiswa zvechinyasara ndizvo. Sorra munhu akadero beura kaenda pasi mudenga chiri mudege. Burisa nechikofi chake mukanda pamusoro pegungwa. Chinowira mudziva remvura. Vanhu vazorore. KuAfrica ndiko kufira kumba kunyika kwako ndiko kufira. Uchiba mari uchindisa kuEurope. Ukangoona uri president kana uri mutungamiri wenyika kana any leader of any organization uchiti kana warwara uenda kunorapwa kudiaspora uri dushi. That's the only word that you can use to tell you uri dushi. Iwewe ndio unofana kuti leader kuti believe in our health system. You are the one who is making us and forcing us not to believe in our doctors. Unenge uri dushi. To all African leaders who are going to look for treatment in other countries, you are idiots.